Sengezo Tshabangu achaizovhura hombe manje uchiti aiwa, ndini ndakapiwa matomu ose naJoshua Nkomo noda kwokuti ndini ndiri kurarama life yake. Aiwa, anouya muzuva ranhasi achiti aiwa, Joshua Nkomo was a uniting leader. Ndisati mashoko aitogwa pana pana Sengezo Tshabangu, munongoziva kuti mukomana anokonzeresa, mukomana aiwa anongouya kuzongovhura hombe bedzi dzoga dzoga. Sanapinda mashoko ataura, noti bo subscribe or like, turn on the bell icon. Notipinda paindo pakanyora chiti, "Zimbabwe lost one of its finest leaders who was a champion of unity. The late Joshua Nkomo was my inspiration, and today I'm following his footsteps in uniting people. There is a lot of misinformation around the cause of the death, but I will forget that and focus on uniting people." Ndo mashoko anotaurwa panapa naSengezo Tshabangu achiti aiwa, da kufufila zvaitiwa naJoshua Nkomo. Aiwa, sezvamunoona kuti aiwa anomutedzera, munoona kuti Joshua Nkomo anofamba, aifamba ane tsvimbo yaanga inayo, se ndo iri kufambaona Sengezo Tshabangu achiti aiwa, ndiri kurarama life yaJoshua Nkomo. Tiudzei mafungiro enyu nokudii pamusoro pemashoko aSengezo Tshabangu. Pinai comment section medu, sangano subscribe, kulike, tino the bell icon.